Masura Mode Zimbabwe. My name is Nicole Chieza. I'm the face of 24 missed calls pa kwekwe apa. And nastatikwa one Ngwere. Makoro koto egoreja silent killer. Zakatendwa baba. So we have a few questions for you. How do you describe 2023? Was it a good or bad year for you? Anazo mstari buzi. Because vanhu vacho hatinombochinja kuti hatitisi kunzi takachinjwa kana kuti takanoita born again because takatendeuka kudhara saka hatichanyanidze kutendeuka kuti tinzi tiita kutenderera baba maiziya saka inongana chokuti tanga one difference ingangoti po ndeyekungoti uyu ngari 2023 uyu a2024 inguva dzatosiyana saka ndanokwasongodescribe ndeyingoti zvimwe chete same game but different levels pastaira yacho. For me and the fans van Zimbabwe, tokuda kuziva your achievements. What did you achieve in 2023 and what are your goals for 2024? My achievements, and I think I would rather keep it to myself. Okay. So tell a judge about it again this. Maizia. Imichongoze triple. Okay. Atikukumbira basiru. Maizia. Asata broka, asata mari. But atombero tsengo tumari ezebezi. Sabasara yacho ngandimoti isusu we are in the middle of the ship. Got it. And then sometime back, Pane post epa Facebook. Pana manager akaposta Achituka distance from you. We want to understand what happened between you and your manager. Ngatiti ona 2023 igorere kuti madinga nemwe hore yakaona waiza zvinorwadza satani waiza panotiko chakanaka pese waiza vanotrai kuti ase kunotovhara chakanaka waiza mongo vakada kuti ivo vachionekwa ivo waiza saka ini chanogona kuti handichongoti satani ari pabasa. I don't blame anyone zvangu kana kuti kublema iye usiboti loss and love of love vuchi ida shambari. So you still get along? Ndinoti ndiri busy. Inini tachokada handiwani nguva yekushanya kana nguva yekunotsvaga vanhu kuti zvisina basa kwandiri hazvisenzi. Inoenda kune basa rangu inini maziva. Kana mimi ngatoti hapana basa rangu panapa mupfuma andiona ndiri panapa matoona kuti hapana yangu panapa mutondione zvechokwadi ndotokusiya muri mupisi semaplaisi naiye futi andeya iye ndeye akata se ndiye ane zvishimo zvake but inini hangu handisina problem mukushanda kwandiita naye but all I can say ngandikuti mwechina waziya ndinota kuti confusion muchi but inini hangu ndiri strong pakuti handishekwe but then ndashekwa ininika nade ndiri ndatanga kumubhukira vangu nade ndiri ndinoita nhuchi waziya but ndoziva kuti inini nditori munhu wekutoti handa munhu wandikarambosiyana naye kana munhu ndikadzinga basa yena waziya boys saka zvinhu zvangu inini ndongoti hangu inini kwandiri po amene vari kuikanda pachi kumangava yakanoti pachi but hapana tisingaperi tinoita se. Exactly. Then pane your latest scandal yakaitika pa stage na Seh Calaz. What happened? What took place? Tichakaitika. Chandokunotaura ndechikuti futi yatodzokera pa bad mind. You see? When competition music is stiff. Yeah, it's very stiff. But in competition,
ever since one day ina ndobva ndambosiwa maresi asi andambodyiwa fight mufunge zviri kuhanzi zvaro asi andamborati asi hapana munhu akambobvuma kunonucha 1-on-1 nengwere pachihondo chote but yavanozonondiita vanoita ka-talent search ka-road show right zvamusana ndikaitirwa mucity sports anoisa isu tisikatoziva kuti kune vamwe vanonge vatowira ukoko kuti ari kutozviti ndana razaro ukona wangu razaro amawazora atomuka pasina jesu razaro anotomuka futi nenyaya yekuti anenge akatoplana kagimix kake waiza mwangu because inini chakandisurprisa ndechoti kubva ndichangonopita pakastage kake ndakanotisa kuti situation iri tense pakuti pane vanhu vaita vangondicriticisa from the moment andikastepa pastage anmeze so indi munhu kuti inini handina hondo yandoti hombe isingakundike kana iri hondo ndoti andofira ku hatitize hondo baba kuti wakazorwa nebara kumusana uchitiza hondo unzwere mwangu tingatofeti tese chiro baba saka inini neconfusion dzakaitika it's like ndakaona bare badness pastage ndakaona kurwadziwa kwakanyanya kwevarume vakuru vaiziva vari kutambudzika kuti rege dzavo dzonzwikawo nani vaiziva mwangu moziva kuti hazvisi nyore kuti gore risvika pakupera usina hiti waizi pamwe pacho So do you have anything you want to say to Kunemuri Zimbabwe about this clash here? Obviously, I always chandogona kugara ndichitaura ndechekuti mona kuzimbabwe kuzimbabwe kunokuhora kuti inini mona hanzi kuipa kwezvinonanga kwezvimwe inini kutaura chokwadi after kashoka ikeka ndakaona kuti ndachangu kuzim dance ndakaprefer kuti generate inonzi zim dance ngarichigara riri mumaoko mavo ivavo. So can I ask a question? Ini ndo madance music. Wanzwisisa. So as a dance artist, I think ndisegata sara izvezvi. Wanzwisisa. Bana DNA yemangoma. Kwete zvigubhu mupudze kana kuti waziva tsana zvekuti hardcore mangoma. Maziva. That's why inini ndisikanakiro nevanenge vachiite kuti paniswa maposter national cup clash andoona the next thing ina hondione mukatalent sechikako because ina ndisi artist ari kunzi anoregister kunzi aite katalent kacompetition indi munhu wekuti ndinofanira kungopiwa hwendefa dzinenge dzichiti dzinoita se vanozvitowo ndevehondo sezvo ndiningiro zechi andoona saka kune vamwe vanotunzvikira nelevel yekuti vanodautaura sirizvo chokwadi vachiziya kana takagara padesk andika pakatongwadzirira kuti senengera vanofiwana Seh Calaz over ajamuka dhinga atondirwadza pose inge tofanira kuita shiri yangu yekungoita demonstration waziva pamwe patoika in queue for free waziva because mana bona killer from day one ndakatanga ndisandagona kuimba song ndisandaimba love song mupenyu wangu ndindagadzira madisi song almost ndakatanga kuimba song yekudhisa vamwe teacher pakwachibedi vanga vatinanyira waziva ngoti fururu waziva kusvika ndakagadzira malenzi avo ndatanga kuvaroyera malenzi avo paassembly ka uzwa mwangu since that day ndandikaita ndakavhura hombe iyoyo ndichivhara dzimwe diki dzese dzinge ndinadzo panguva iyoyo ndandotongozoti aiwa inini ndiri wedhafu ndiri kufukafa waise svika palevel kuti I'm true to the game, I'm not new to the game. Wanzwisisa handifuni ndakatasero to reggae music and dance music unoziva and ndofana kuti nditaure chokwadi pamberi pemafans wanzwisisa chitofu chacho tafanira kugara tachiuya kumba kwedu because kana makore ese apera thing ichitiraya kuitwa ichizongoramba ikurambirwei hai pamwe pacho handifanira kukuudzai taziona imimi
ini handikatemwe mudhanzi munotoimba vanhu anochema pamaiko vachito wangu handitadze kujambisa dhanzi rinojambiswa nanakarazi vakapererwa hakunzwa here muzvinzwa mangoma akudharawo angu nditori nawo wani mamwe acho akatombomutsa afa kudhara weze remember ka weze mwangu but chiri chigame chekuti ngatimasite kuti wakabata maiki indakagara pamaspika national sports ndakatozoona kuti panapa ivo kana vane zvavaronga kana vakapenga wakubadze microphone yangu it's like vakagona kundirwisa ndipo kuti vakabva vandirwisa about microphone but otherwise the microphone yakabaka ndingeperi ndiyangoita sezvandogara nchita se anonzwisisa because I am not afraid of anything myself zangu for free futhi ndiyakona to offer clash because unoti muno muZimbabwe fana separate dance music nezimwe dance anzizwa base inatenga vachita ukoko myself zvisina basa zvichashande mfana solo gosolo zvisina basa zvishande vaudze handikunzwa here isusu kana tiri mapenzi anogara padhuze nefenzi ukunzwa here yatenzi futi kwete kuti hanzi tinganzi tiri mapenzi ashaya masenzi vaise baba tinotoona timapost mbandita kamungachita live vaise makapedzwa nabhandita achita live pafacebook rini pozi panguva yanongoitanga kuti apia achangonzi takatyora mabhanditi ere achitotyokaga akati mungwa ndiri kutoseka here wakufunga kwenyu mungwa ndi boys angu chandokasongokumaregero mafanzi angu ari loyal anenge akaoneswa picture isiriyo hanimanzwa kaplandi kapremeditated aise baba andati zvemangoma zvedu aiwa mangoma edu ariko baba maiza baba kana muchida futi even after that day I'm still one of the most played artists ndanso ndindega maiza atazva vaya ndo vanhu vakauraya mangoma wanzwisisa vakadzeluta mangoma vakasa bosi mangoma hasi vanhu kana uri kumangoma yoga haufaniri kutya ka clash because ndo the only way yaunokwana kuprova vanhu vako kuti iwewe anything weza mwangu pasare inini handamboti ini ndakapenga noti handipenge aiwa vari kutoti vari vachitopenga vaka totokutendai big up nekupenga kunozotenga waziva kunzisa baba pane kupenga kwauti unozonotenga vanzwa here taprofiti baba vaiziva zangosema madika ngari muchibaki ovazobudikira pakadhanzi kamudomasi kiku city sports national cup kangani pagore 1 hatichazivi ngipi noti chinonzi cup clash saka achiri mangoma anoti munotitira iyaiya yekunono deluta danso makatonobva matonorasa culture dance baba because the culture is the hardcore wanzwiza saka yangu ndangoti ndokumbira regere kune vanika ofenda vanoda inini pamwe ndakavatadzira nezvandikaita maiza because mandu pamwe ndo zvadzakatanga kuda kushandisa semauponzi ekuti vatovachisa but pafeya kuwacha kwacho ndisingatomboona kanzi ndikawacha ndinobva anapedza kuzowacha ndodzikuturira pasi hembe dzacho ndonotanga kurasa nyaya dzandobva ndatanga kunhonga ndege saka pamwe pacho tiri vanhu tinyari pamwe pacho titori nelove yegame handanzwa asi nyore kuenda pastage kukotiswa pashoka paposta wani nevanhu vakaperera vega vega asi easy kuti radawo mecheswa mulevhuri wangu amundisire maartist akabuda mugame pastage ndiri pakati pekupefoma wai ndaka ndatoona kuti somehow apa handisi kurwa nemunhu wani ndiri kurwa nemaforces akasiyana wanzwisisa munhu asanga understand but mafanira kuoverstand ini ndati kana muchiti
mamuka ndofarira kukuonaika muchinomira kana muri varume maiziya kwete majutaneko maiziya mujamani auye pastage nchimba mangava awakapinda aunzwisisa zvaka zvabuda pachena futi pozona omadhimadhezi esa inini it's like I've been silent ADB I've been silent like my name why time yandiri ineka ndipanguva yekuti ndiri papik umuzwa here I'm the hottest thing alive but ndakanoti almost every day life yangu ndakanosangana nemachallenges akasiyana chi waziya vamwe vangu chacho omona zvata manager chichi why zvese zvibitika iko zvinhu hanzwisisa pane wedhi kuti progress saka kana mazogara ka number 1 yamunoda yaya pamwe pacho noona kuti mwari maita basa pamwe pacho zviri nani hauko vatokureta kuti iwoka hauko pane kuti vaone kunge iwewo uri kuvarasisa nenzara kana kun'anga varegedze kuenda boys vamwana acho nenyaya competition kechi but inini kana mutiti takadyiwa I think iwani isu saka isu hamungati tine 0 pozipesa apa taiwina ende tinongohwina ingamuda kuona kuti tinotohwina tinongofanira ngonosangana futi but iko zvino hatitade kusangana ndada kuti araanguka boys wanzwa here ndada zvinhu zvaanguka ini ini handisi kushuwira kuti ange inini kuti akina ndatikofeza chi performa kuti madhanzi totange ketendereza baba anditengerwo BMW kuti kufamba neBMW nimupana apinda nezuva kunzi mukombo wapuwa munhu anoita madhirama anochema kosenikira anga ari kupa mazenga ariko then vanhu hamutanzwisisa kuti aiwa it's like isusu hatisi included in that isu tikushandiswa mazita edu isusu kunzi vanhu vaita se vayodhanzi but otherwise some they are promoting themselves uzona show yakachipa ziyaya ola longu tekiti ndine ndimba ravo ndine vadefendera mupira 1 wow but ndakushamisa kuti hameno mhepo dzavainadzo kuti chii hameno vaiza mwangu but haisi danger tisingarwadziwe futi takati vhiriko isusu takatoona kuti apa paconfusion iyi mwari chito ndikwiro mubhazi rimwe rinani handicheni nemabhazi ekuchavasarira usachawasairira pamwe pacho waize mwangu sa pamwe pacho mwana mwangu zvona nekutomirira kuti vadzoke pane kuti vatevere basa zvona tozoona nekuti vadzoka handi vaiwena so chandoziva ndechoti havana kana handi dhanzi ndivakatomborenesa musango saka vangadzose dhanzi ravakauraya ndivo hauchatozvovauraya iwe nedhanzi ravo takuda kuvasiya ka vafire musango nechidhanzi chavo haasi promota wani kana promota mwe asingandideka ndodhira nepromota anondida bcause handiite promota anondirwisa kana kuti anonditi inini after ndaachiva zvandaachiva mukeria mangu zvetai vanozvitora nge vari kuzvitora for granted handichaziri palevel rekuti ndinokwirirwa pastage inini nemunhu asina introducwa ubva tonzanzi maita sei maita kadzitandi the next thing matomisa paziposta zomwe all along engasosipo paposta bcause zvaitonetsa andozvati hapana nyaya inonetsa pfuura nyaya kuzoti koye fesi yake ihombe panyaya yangu panyaya dzei akapengei akahora ti kumadhanzi anouye anonza angapedzera kuya kudhara wai aitoda kutoramba achiuya but akatozviona kuti kuramba achiuya uko mawani atikozvina kuzitadzuka pandiri baba iri anotopisa vasingapori ndichapiwa chibage kuti nditokonyore handine kuerera kuti mangoma ndakumai masinganyore mese saka timbosurukidza ene kundirwisa tisivana ene more progress but titene yacho you 20. Okay, I don't want to add or to subtract pane zvataurwa neNgwere, but he has issued an apology to his fans nezvakaitika kuHarare Cup clash, the scandal yakaitika naSilent Killer. It was childish behavior. It's like ndakatsepwa into
As a pamwe through confusion because it's like that is not so resort. Teach which but that's not panapa. Handari wiswa baba. Iwe ndakatanga uriswa baba kuba. Ndisanda kuvanzana kwa vanhu zvimoka. Ndakatanga kutoifila ka. Kuti vanhu vakaloda. Havasi kufara. Vanhu ndimusuyo wakazofara. Chokwadi venga vatopera nestress. Kala dzakutopeka mazambia. Akapasa ro mazambia. Kana pane video yacho poza. Papa vakakurash kwajela vanbuse ping. Apaka mazambia akasoma ngesutu. Ini masutu andorondora majenje. Ndipinda basata. Anuzei. Uzodara. Ndipinda basata chi? Ne? Asa construction. Anuzei. Ndifuna business komuntu ndisikafunda kakudza ifuthi sondorana. Mazema wangu. Zvemanje. Andakukumbira. Wowe. Mandakana kukumbira chiyezu. Andakuoma mtezo. Andisi kuthetha. Maiza boys. Imi ndati. Chigame ichi. Chiseti chirani isusu. Maiza. Boys, chatomoko man. Takuti mantrol. Tatwasira vanoparara naro dhanzi ravo. Saka ndati Zim dance. Ndiye magayizi ane confusion. Ma-artists ane over 10 years achiti anotora ma-awards. But achizoita fights nana Pogba. Maiza. Anyway, ini so far zvangu ndabhuwo zvangu nika competition kechi. Chavanhu kuti rese racho havatokwanisa kutori mhanya boys. Saka dance haitadzi kufa. Because atisisa madance. So, can we say, I want to ask Kuti, so are you still the king of Zim dance? I'm not the king of dance. The greatest kings of all times. But I can kuna king. I'm not the king of Zim dance. I'm the king of the kings. The greatest of all times. The undisputed. The UFO. Undisputed foundation. Oracle. Miracle. Why is it? It's like I'll read them with a surprise. Usasaize kuti ngoma rakare kuti 2018 mukasarinzwa ndirimwe rakunzi song of the year 2023 wanzwa saka patinoshanda vano vachisora mwari diaspora achitengesa madora but patinoona mahora nemagirinora boys Ngwere, munongoti munongonzwa munoita zvekunzwa handifungoti pane chamunonyasoziva handifunga pane chamunomuchiona munongonzwa vaisa mambo ini chotanga ndikaenda pastage munhu andotanga kutuka ndiani engineer because ndiye one munhu wokutanga kutengwa zviri obvious kuti ipapo ka nyange tisati tasabotejwa ka ndiye ndichoziziya saka ndiye ndakatoteerera ndakatonange zvaudata zvichinja ka vamamira zvenyu vaisa vamamira yenyu ko inini waimundita iyoyo inini kana ndakuimba ndokaunona pana unga stage tinozoimba pa stage banana tips malips nananze chitima chacho ndaburuka. Do you have any collaborations or upcoming events that we should know about? My friends, every day tarisai zvishamiso kune zvisingazikanwa ini handisi kutoziziva inini zvimwe zvacho hanzwisisa but ini ndati ngoma musatore zvekupera kwengoma because imimi musati matanga kutodzinzwa ndimi saka imimi muchimborivhezai mukatotsvaga mabhegi emangoma mune mamonaka musingaziye akangorongedzwa ende hatisi kumabandira kuzenge tisina kumirira ipapo kuzenge tisina kutemba iyayo iko zvinoti tane official YouTube yedu handiwanzwisa isina kuti inenge password kana nhingi because tikufesa challenge ratina kuti tiripa hondo nefacebook
page redu andikunzisa takapedza takuda kutengeserwa Facebook chi tikati alright mari vari kuti ainowana matingowapa bosini yedu ndeyedu but ona futi still tutongoona vanhu vacho kuti vakatotensa page like it's like vatototibatira pakapeji kedu kuzosvika palevhelo ndakangoti aiwa inini ndakutogadziriwo yangu right ndobva ndangoti hangu kutanga nhasi kutangira pa1 ameze mwangu ende tichaona kuti 3-4 months down the line results kuzana mchishanda vanoita zvinhu zvezvezvo mufana unevani machi results asiri zvedu baba hando success makatonowaratidza kuti aiwa muri mahomba rumeze ita zvinhu hatitochema kana kuti losi kana kuti aiwa kusimba mukaka handihode handitolode futi ende futi handidownload inini handidownload nokuona kana kuuploada kwacho waiza mwangu but everyday ndendinisuti padhemi pangu pato nechi saka chamupano expect ma-collaboration right upcoming ma-collabo na Mark Ngwazi waiza watch out that song if unobuda video kulo na sap waiza I love the song waiza handisi munhu anoteerera sungura but kushanda kwandakaita na Mark Ngwazi ndine zvakawanda zvandakaona anomaziva zvisiko even kuzhenderi kwedu anonzisa can you imagine kuzhenderi kwedu ka kuvengana nekuti ase nekumorwadziwa nekuti yadaiso ka vavatira kuda kutsvaga chii vaona ana Mangwazi vanototi love yakatiratidza hatamboziva kuti svika audzive kuti kune vanhu vatati chizitawo tinge mangu nyoro mumanewspaper tingaramboti ndanyoro nzizinda ndozvizonge ndakuda kusora zvinonzi zimwe aiwa but ina remember ndoramba ndingoti dance reggae artist handikunzwa here ine ndoramba ndichinzwa basic vebscato kwete kuti ndikanzwa rariya alavela nation amunanzwise amperforma one ngoma remeperforma by 2015 tichangopinda rakatotangira kubuda mabatman party guy atisingachatoperforma but ivo ndo vanopinda nawo nayasvika vanochangamiri baba same pattern auurayi munhu wanskili inazviriwo nwanskili anonzwere wangu hauti iwo skili yamakashandisa last year nemunotashandisa mudzidzise muri kutanda botso wono makatadza kutamba nadzo manditi ba muri kutya pikai mapitskoti ende muchanorasirwa kubatona asina mvura maiziya asati kunyare muri mbwende totukai futi pamusoro pechi pekurodzoka munoita se ndanoti futi haona godo chikuumbuka ichi chikupinda pai yapedza yanhumbu taurirai pedza nenhumbu madinga saka inini I speak my mind handisi izvo zvandichataura futi hamuchanyone kuredhiyo kutaura nyaya dzevanhu dzekutaura zvemabhanditi asi pahiti zvemaklakenkize zvemapatwa makatirai kuchikora muchibva nemangoma amakabira vanhu futi vanananzonga ukunzwa here we all know zvinhu zvese izvozvo akina mudhara wani hakuna mudhara akaba ngoma rimwe artist ukunzwa here achitora advantage kuti artist akamusiya kukadoma andikunzwise mupana muzonga andinzwa saka already ka mabig song ake aanongoimba kubva pasi akamuziya haasati achinja but ko inini ndonotokuirende ndimarende right paka mazuva ano ndakupinda makrishano nemapiano machi vaisa mwangu ndikuvhura madhafu vaisa manje nekolabha yangu nevapostora yekuti vanhu muda kusora mazuda emapostori vaisa why muchida kudisrespecta mapostori through mazuda avo ivamuzoti mwari anenge achiona good view anenge ari kumusoro mwari mazuda aya hamumbode maiona kaview kekureflecta mazuda aya mwari anda nyika yake sezvairi animanzwa mapenzi amwari ndisu vekuti isusu ka
Chakaza nemunoita profit nekupenga kwamunoita. Manzwisisa. Ene vanhu vanodana kupenda hadzi chibva mavapengera. Ndizvo tinogona kuita izvi. Isu tinotogona kutopenga kwakwa kumhupuka kwakwa hakuswe kudzidzira. It's an inborn thing. Saka amundi kunde pamasports angu. Mukuzvinzwa here madinga. Kana vamunovaurati vanokutsigirai. Weza? Kusvika mako jonza tambuka. Donzwa nemagafa ndopachatanga kuti pamwe vakoma vedu. Weza? But magafa yanototsoma unaona magafa ndari kuziva kwari kuenda nekwati ase nekwari kubva ana toki vaivaya. It's better kutotamba na toki kana unotsvaka hangu roki alright kana unosiyana nemajoki nditotoreka please pane kuti ine totsvaka basi I can't take friend yakatongini mabandit baba antambe navo alright atinei tukambucha tukwenyu tukamajakwana athu maza bozi wana anotaka nikambucha they tend to be violent sometimes aggressive. That's why they say I'm not alcoholic and it's barbarian and itambe chikudo wanzwa here they're totally serious but I'm doing what you ndonaka vantange vari kuona comedy boys kati mozati anzasika sabone tonakirwa nazvo here long time ini ndakasukwa gokora nemadinga vakantadza muzveri muzvizweri ndatoteresai munzwi ndati andichataura futi manzwa kana iyo futi muzveri ngasatataure futi nyaya idzodzo unless kana akuda ngatondikuirendiri pastage tomirira kuti mondzimira maiki muchino munondiwachisa why munondiwachisa nekuti ndonza ndituma monya tuyenyu tuye madhepu tokabewa dhepu toananirei next time pano mamisanwa panyaya dzekubatana paipai pachamamisanwa totendei mwari kuti takata discipline paipaya takarizena kuti handikaise pane mwe uno handisingati pamataridza ndozatanda kuti ndikuapologiza mafans kwete kuti ndikuapologiza nachipas chipas ndakatomutengere maslippers kunzeri handisi kuapologiza kune vaza bcause ana chipas aya takatoaseva kana kuti property yavo ida kudamejwa kunzeri mubhanditi akasauya kudhanzi haritemo kunanzi rakazovhariswa vanhu vakazenga kuda mubhanditi but ngakusauye one benzi remufanira ramakati ngarinde kurehab yaya inini pache zvangu handisi kukura pai musati maendesa tanga maendesa vana mhupu zei vese kasi imimi maona tichi isu takati kuenda wani kusakati tikanzi ngadzokere kukliniki tati problem yedu yakati maende kukliniki ati kukliniki kwakavona kuti hatiswiki ndakati haungamise inini tawanda hatinene zvaukatadza kumisa but wakagara wakamiswa matoadresa mubvunza noenda kubvunza pane nyaya yerehab pakaenda St. Rehab people were asking kuti ko Ngwere ichaenda here kurehab wangu Saint Floew wangu vari vachengesa pendi dzekuna achipenzi mukuzwa here rehab ipi yaanoziya mwana mudike katonge uyu ngavasati ona pambacho musatsvage mawedzi mukuzwa here musatambe zvinhu zvikatambo chi nazvo saka Saint Floew akaenda kurehab kuti muzonditi ndiende kurehab muneka kuti jairira mune muchitotiita but matima Zimbabweans ndosaka we know ourselves ndosaka tiri palevel ratiri semazimbabweans hanimanzisa but zvisikoka vaziva boto tinonzi good over you handinoona kuzimbabwe kuchizwa kasara tese tichasara aiva kune vanonzi the chosen padhazeni revanhu usatame nekusarudza pamberi yedhazeni usatame nekugazi ine skiri yangu ndega ine vanhu vachiva jalefu matori mukoma wangu but handambomutedzera ndatovhurawo angu uzeri unique selling pattern rich yemalyrics sei vanorwara Singapore vachienda kuSingapore
Anyway, thank you. Before you go, touch kumbrombo to like a freestyle for us, Nima fans. Aiwa. Freestyle wechi. Wangu ndikatora talk style. Why is that? Manje anditola torwa utere. Wangu. Kasi nini ndayo zotsvaga basa kana ndayo introduce kana. Andako introduction. Zvekuti anzi freestyle ka. Inini muchini besa ku free. Complete style. And 2024 zvani ka different. Iko zvino tapo pari mwelive. Amtozoti anchatoende kuzvimbumu stadium. Kana mwana ndo mumse ndinire ndinenda aita ndega dana. Ndakura ndakuzvitora ndega. Maiziya. Saka big up nekumachoka todase. Koma video yacho. Koma projects. Koma ndenye numbers atabuda. Jadi next week pamba ne official video le so kunonzi. YNY. Yagaya. Ngwere yagaya. Namugaya payapa. Inyaya dzangu. Mukada uzipindira futi, muchapezera mangu, pambacho muchanditukira kuimba muziki yangu yanda zviimbira ndega nondesa pa page pangu. Mubva moyo muchizviti mabhanditi. Baba, muri zvikiti zvine gwirikwiti, hamuna na hiti. Gori rese muchada kuti gori rese riperi muchizviti makatiwachisa kuchi. But isu takumirira pa Star FM mwana panapa. Kuti uyai. Change tichakutadzirai. Changu kudenai, changu tazongoti mite stress muchifara. Waiziya? Bozi makoda usama makapenga mazonyeba kupe makapera zvakanaka. Ende iya aufoka dzoswa ne samoti vachadzoswa ne iya. Bosofa anguka. Zvitiri zvasandanzwa hiti. Anchanga mire dombo. Hiti. Taura zvamunoziya madinga. Aita chake ndomba rume. Waiziya? Aukombeka lirika content ka. Wangu. Anozi machi masango akata se. Akatotama baada ya. Wangu. Unze. Kamkuisu lenzo leti. Angode jangu ka weze. Kuti kazongwendesa ku Venezuela weze. Unze pano. Tazongwendesa bundeki. Tazokupinda Jumanji. Undaze. Wazo nopinda sangore kwenda uchi. Sodoma ne Green. Thank you, Hanzi. Timidire Ngwere yagaya Ngwere. Anyway, thank you very much. And then please vanenge vachibva kuHarare, vanenge vachibva kuBulawayo, tiri pa 24 missed calls along Harare highway. Tino pane car wash, pane sadza, they serve really good food here and alcohol, cold drinks, cold beers, yes. Everything. So please guys, please pass through. And I feeling God takoneka teaching nga yeching. Akasike yechi mkechi, wazia. Kana ke yechi kechi mechi. Wazia akasike kusa mechi mechi zvo mama dad. Pangapacho ka ukatonjoya life yako ka unotonjoya waza wangu. Ukatomtengo wana grab a wine, wazia wangu. Umobizo stress marwadzo. Nopira mkumbezi we. Ndawende. Thank you very much, guys. Don't forget to pass through by 24 missed calls. Thank you.